Right, vazukuru vasekuruva. Nyaya yacho naka iri kuramba ichitongopisa ichienda mberi. Iyo nyaya yechikomana Van Choga neYala Nations. So now chokwadi chine chiri kubuda pachena zvishoma nezvishoma. So andizoti imimi munozvionawo sei. Because imimi vazukuru ndimi varungu sezvo ndogara nichitauraka. Avananzi macelebrities ka avagona kuva macelebrities if you don't celebrate them. You are the ones munotovaita kuti vave macelebrity nekuva celebrator. Handiti vazukuru. So you have got every right to know what will be going on, number one. You have got every right to comment zvamunoda pamusoro pevanhu vamuno celebrate imi varungu vavo vemacelebrity. Ndosaka ndichigara ndichidzoka kwamuri kuti mimi munzoti nyaya dzachona dzine chifamba sei zvizvi zvine zvichitora nzvimbo sasekuru so andakakudza kuti tisu marefree game imimi ndimi varungu isusu tisu marefree tinoti tikati kuvanhu toti kwamuri tikati kuvanhu toti kuma celebrities right kana ungasati wasubscribe to this channel ka I kindly ask you to subscribe to this channel. Also, don't forget to put your notification bell to whenever I upload a video, you'll be notified. Also, thank you very much. Kunema ka subscriber, never cha subscriber. Nokutendai, nekuramba muchitsigira sekuru venyu handiti. Nekuti sekuru havapo kana vasina vazukuru and vazukuru vangu ndimi. Thank you very much. Right in why kanda banda tsangana une. Imwe live yakaitwa na anonzi Laziti. Laziti ndoumwe wevanhu vaikashanda na Van Choga mushure mekunge vaapprochwa na Sekalas. Now Laziti anga achitaura achibuditsawo mashoko anga achibuditsa maringe nemaziro ake kana kuti maringe nemafambiro akaita nyaya. So Laziti anga achitaura achiti Sekalas anga achibatsira Van Choga pasina mari. Sakuzova kwenyu chekutanga kurekodha nziyo vazukuruka kunodhura zvisingaite. But Yala Nation yakasvika payakabatsira Van Choga kuti asimuke pasina mari mahara. Handiti uyezve vakamuita kuti ange ari anotenderera kune mamwewo mastudios kune vamwewo madj maproducers akasiyana siyana anosanganisa iye Laziti nekusanganisirawo vamwe anonzi ana Oskido. Oskido ndeanoshanda na Winky D kureva kuti mazita makuru vachizama kuda kuti mupanha adi asimuke kureva Van Choga kuti adi asimuke. Munongozva kuti ukashandawo nevanhu kana kuti nemaproducer ane mbiri ane time ari muindastry zvinokubatsira kuti music yako inge iri inoita zviri nani unge uchienda mberi. So ndo dzaiva shungu dzaSekalas according to Laziti. Handiti so nyaya inonzi yakatangira mustudio Van Choga anonzi iye pane albumu here kana music yakarekodha pekupesira mazuva achangopera panonzi ari mustudio Laziti anosvika pa akatoudza Van Choga kuti no maimpiro auri kuita haasi kufambirana nebeat. Handiti haasi kufambirana nebeat. So Van Choga ndopa vakazomutora vachimuendesa kune mama producers kuda kuzama kuti zoni maimpiro ari kuita vatsvage beat rinenge riri nani rekuti kana mimi varungu vavo makuzoteerera mungewo muri munotapirwa nemumhanzi. Handiti so Van Choga anonzi iye anenge asina kufara kana kuti haana kufara nebhiti nemaimpiro nemaitiro azvaiita. Izvi zvakazopa kuti after music yarekodhewa akasvika paakazotuka Sekalas kuti uri benzi remunhu. Akazosvika paakatuka Sekalas kuti uri benzi. So anonzi ani Laziti abata ini ndinototi benzi ndi Van Choga because anototi iye ane paakatomboona Van Choga achiseka ari ega. Hanzi aiseka ari ega ari mustudio. Saka anototi handizivo zvangu but anototi Van Choga ndechi ndiye munhu anotopenga kutopenga chekuyeuko kutorwara njere. Hanzi mumwe nguva anongotarisa mudenga anenge achingoita zvinhu zviri uyedhe ari ega according to Laziti. Ina handizivo ndiringoriwo munhu anowinza mashoko imi ndi munozojaja. Handiti but tozoendawo kusaidira na Sekalas. Hanzi vari kutiwo Boskawara pana anonzi Boskawara ndiye ari kunzi ari kufurira
Evan Choga kuti angare anoita zvese zvari kuita. Chinangwa chake chiri chekuti akuda kuti iye anga ari anoshanda na Van Choga, anga ari anomanager Van Choga. So andizivewo kuti mimi munozviona sei. Imimi ndimi varungu ndosatiri kuti pega pega panongo yanyaedzika tibve tadzorera kune mivaridzi. Vazukuru ndimi varungu vevanhu ava munotiwo kudii nenyaya iyi nemafambiro airi kuita. Handiti kana ungasatosubscribe to this channel ka, I kindly ask you kuti subscribe to this channel nekuti haisi yangu ndeyedu sekuru nevazukuru. Handiti ndinotenda kwazvo nekuramba muchingoteererawo mavideos andinoramba ndichiupload. Handiti musakanganisa malike nemacomments, tinge tichitaurirana kucomment box vazukuru. Bye bye.